dzekutenderera ndedzekudai. So pari kunzi ZANU-PF iri kudedzwa kuSouth Africa kuti inobatsira election chinchi, but nyaya dzeSouth Africa manje, South Africa is a different country, yasiyana neZimbabwe. Even vanhu vekuSouth Africa vacho chaivo chaivo havatolerate zvese zvamunoswera muchiitirwa zvezve. Kana vakatoboikana, ndo the only country ndakaona muAfrica kuti kana ikazvifunga inowana zvivharisa yega zvema-elections zvacho izvozvo yega pachayo. So panapa pane zigrafu riri panapa randiri kusangana navo rema-elections ekuSouth Africa ikoko. Mugore ra1994 South Africa yakawana 63% vote ravo, ndo yakadarika 50%, yakana 63%, kureva kuti anga ari president ipapo ndi Mandela, Nelson Mandela ndopa anga ari president. Ndobva kwauya Thabo Mbeki ndobva awana 66% muna 1999, bvaadzoka futi muna 2004 ndobva awana 70%, that's Thabo Mbeki. 2009 ndobva kwapinda Jacob Zuma ndobva anopinda pa 66%. 2014 ndobva Zuma adzoka aine 62%. Now Ramaphosa manje ndobva azouyo 2019 ndobva asvikira pa 58%. Kureva kuti ANC tikatarisa kubva kwayakatangira uko, grafu rakangonodai. Uyu ndiye anga ari first kuvoterwa kuANC ka Mandela, ndobva aiplaya role yake akusiro vamwe vachingoendawo. Mbeki ndiye anoratidza kuti aiwana mavotes anenge ari nani pamaleaders ese akatonga muSouth Africa, but Ramaphosa ari panguva yakaoma. So ndosaka ari kunzi ari kudeedza ZANU-PF kuti ameno ingomubatsira, ameno kuti ichamuadvisa kuita sei kana kuti kudii, because if so last election rake rakaita ra2019 akawana 58%. Kureva kuti gore rineri ameno kuti zvinowanika papi kuti anogona kutodona kana kuti anogona kutorohwa nevamwe vafanira vachidiki vanenge vachiuya. Ameno tichazoona kuti chichiitika kuSouth Africa, but ndo situation iri kuSouth Africa. Ndosaka ani zvimwe zviri kutenderera nyaya pari kunzi ari kutotsvagawo backup plan kune madhara yake. Ameno muri Zimbabwe muneonawo sei nyaya?